Right, muri yeZimbabwe makadiko kuma timane nyika kwese kwese kwa muri. Zita ndinonzi DJ T1 kutaura kwandiri kuita nhasi ndiri kudanga mvura kumadhumbe. Pamusha pandasvika nhasi ndakwanisa kunge ndichiona mama vari panapa vandakagara navo. So chatipusha kana chatisunda kuti tinge tichisvika panapa. Mama vane dambudziko ravo ravainaro. Saka ndikuda kunzwa kuti dambudziko ravo nderei uye zvakafamba sei kuti tizosvike patasvika apa. Watete makadi zvenyu? Ndinofara kuti muchifarawo mukoma. Tinofara chose. Right, zita ndiani? Ndinoitwa Nyasha Ruth Kudlandi. Alright, ndinotenda zvikuru. Ndoda kuti munditsanangudzire mimi kuti chii chiri kunetsa, dambudziko renyu nderei? Ndingati ndine matambudziko maviri, asi rekutanga ndine urwere huri kungoitika munyama dzangu. Pamwe pacho ndonzwa makumbo kurwadza, zvichikwidza, ndonzwa chinhu chinondidzipa pahuro apa. Zvodhonza nenzeve idzi, zvobata mumusoro. Saka iko zvino izvi dzimweni dzenguva ndoziva zvandinoita, dzimweni dzenguva handisi kuziva kuti nditi ndazogeza here kana kuti ndadya here, dzimweni dzenguva kana kuzotobatwa ndatoenda kure. Ndo dambudziko raakuitika iri. Alright. Asi chingava chii, zvakatanga rini izvi? Izvi zvekukanganisika izvi ndingati zvakatanga it was muna June. Muna June gore rino iri. Ndopazvakanyanyondibatisisa. Alright. Asi mukuita tsvagiridzo mukutanga pane here zvakamboitika kumashure zvamungazive kuti pane zvimwe zvinhu zvakamboitika kuti tizokwanise kuwana dambudziko iri kana kuti zvakangotanga? Kuti nditi pane zvakaitika handingazivi hangu, asi chandiri kuziva ngechekungoti kungotanga kunzwa kungodzipwa uku zvaibata mumashure asi zvanga zvisingabati semaitire zvakuita iko zvinhu izvi. Zvaingoti zvikabata zvotsunura, zvikabata zvotsunura, ndo zvaiitika mumashure. Asi iko zvino handichavati. Saka kudzipwa kumuri kunzwa kunge makatodzipwa nemunhu here kana kuti? Ichokwadi, ndinotonzwa ruoko rwakandidzipa pahuro apa. Iko zvino izvi tiri kutotaura kudai rwakangondidzipa. Ndonzwa kana munzeve umu zvichidhonzwa izvi, ndototanga munhu akatakura 60 liters dzemvura. Saka manzwa kudaro nai vatete, matanho api amakatora? Makambofambawo here kuti muone kuti dambudziko iri ringagadzirike sei? Makambofambawo here apa? Aiwa, kufamba ndakafamba kwakawanda. Kutaura kuno ndofunga kune vachaona nhaurwa iyi ari maprofita emuno mamutare. Vazhinji vanotoziva kuti akambosvika nepatiri. Asi handina kuona chakabuda. Kubatsira vaibatsira. Vanoti idambudziko rinopera, asi zvinoita sekuti chinhu chinotodzoswa futi. Ndoda kuziva kuti pamuri kumbofamba kwamuri kufamba muchifambira nyaya idzi, ivo vari kuti chii chiri kukudzipa? Hanzi dambudziko riripo nderei? Okay mukoma, kufamba kwatiri kuita ka pane pandakambotanga ndichimbozviita gamba ndega ndichifamba. Ndaingotaurirwa nhaurwa yekuti wakaisirwa mhepo kumadzisekuru. Asi nekufamba kwenguva nhaurwa yakabva yaenda kunobuda yega, nekuti unosvikawo mune vanoti tinohaka, chotaura chega. Ndofunga vanohaka vakasvika kuita 15 kana kuti 16 kutaura kuno, vachitaura nhaurwa imwe cheteyo vachiti deno zvaibvira waitorana nemadzisekuru ako woti nehama dzako mofamba, nhaurwa inobudai. Saka pandakamboenda kumusha kwamai August, ndakanosvika muruwanzi ndikadonha, vana ndovo nditaurira kuti mama manga madonha, ndiri kurwara kudaro. Saka hanzi ko chiri kukudzipai? Hanzi chii chiri kukudzipai? Ndangataurwa kunzi wakaisirwa bvuru remunhu wakafa, sort of like kupuhwa murume, ndokwakaitika. Aiwa, tinotenda, tinodayira kuti muri yeZimbabwe wari kuzvinzwa. Munawo here mamwe mashoko amungadaro masirira muri kuda kuti muri yeZimbabwe wazive kuti mukwanise kuwana rubatsiro? Hongu, inini ndiri kutoda
chero big prophets matraditional healers vandibatsire nekuti ndine imwe nguva futi zvekare kaya ndonzwa kurira kwepfuti dzega dzega pamwe pacho ndinotorota baba vangu asi vakashayika vakaigirwa kuprovincial heroes eka yekubhindura uko vaive vari musoja nguva yehondo baba vangu ava saka kuti ndinzwisisa kuti pane mashoko here avari kuda kutaura kana kuti ka ndautokumbira vai vanoita zvematare futi kuti vangopindawo nemo vachindibatsiridzawo kuti ini ndisunungurwe nokuti nguva zhinji ndinoona zvinhu zvakawanda zvimwe zvacho handingakwanisi kutaura zvakafanana nechii sekuti ndogona kutonzwa idzi dziyo dzechinyakare dziyadzi senge dziya dzekuti dzinomwana save mhondoro nedzimwewo dzekuti kari koga mwanangu enda unokuya mamera pamwe pacho ndotambanudzirwa machira mberi kwangu kudai asi ndotadza kunzwisisa kuti zviri kurevei saka dzimweni dzenguva ndikatosvika pamba kudai handirari ndinobva munobva muchienda kupi manje pamwe pacho ndorara kugeneral hospital kana kumapurisa zvinenge zvaita sei kuti mazosvika ipapo zvinenge zvadii ndenge ndakutorwadziwa zvakanyanyisa kana kutonzwa kudedera mumwiri mangu kudai saka mukaenda kugeneral hospital manje munenge muchienda muchiti chii kugeneral hospital ndinovati ndoda kurapwa asi hama dzangu dzichauya nemari mukoma mwari ngaandiregerere nekunyepa ko kumapurisa munosvika muchiti ndokumbirawo kuchengetwa ndozoenda umba mangwani saka kumba kunenge kusiri kutorarika haparariki handirari saka patasvika nhasi apa ringava rubatsiro rwipi rwamuri kuda pamusoro pedambudziko iri inini rubatsiro rwandingada kuruzhinji rwezimbabwe nevari kuteerera nderekuti ndingobatsirika kusunhurwa kuti kana paine zviripo kazvongoonekwa kuti chinyi ndigonawo kuramba ndichishandira mhuri yangu aiwa tinotenda zvikuru nekutaura kwakanaka mhuri yenyu yakakura sei mune vana vangani ndine vana 3 wekutanga akaroorwa anonzi Rombidzai akawanikwa kumabiya uko ndogwari vechipiri ava matwins vakomana ma14 years Alright. Ko baba varipi murume wenyu murume akatoenda kumusha kwake kuburikidzwawo nedambudziko rekutenderera musoro takagara tese kubva 2005 pakati pa2010 apa 2011 akabva atanga kutenderera musoro iye wacho saka zvaita sekuti 8 years tichigara tese 3 years hatisugara tese ouya kudzoka paakadzoka akadzoka 2013 ndobva atanga futi kurwara 2020 muna Mei ndokusiyana kwati akaita asi hatirambani ariko kumusha kwawo saka imimi mune wana 3 izvozvizvi zvinhu zvisina kumira zvakanaka neurwere muri kurarama sei rubatsiro ndiri kurwana kune hanzvadzi wandinobarwa naye akabuda zvake kunze kwenyika ari kuDubai ndokwaari semunhu anenge ari kugara ikoko nemhuri yake anongotambanudzawo paanenge adini akwanisa asi mumashuromu ndaishanda vazhinji vanotondiziva ana mai vazhinji muno mamutare ndichiita mapeacework kwese kwana Greenside, Morningside, Palmerston vese ana mai sanhangava vanondiziva aiwa ndinotenda mama saka izvozvi dambudziko redu iri zvaradai so patari takuda kutsvaga rubatsiro kuti tikwanise kuwana wanokwanisa kukubatsirai kuti murapwe zvifambe zvakanaka pabviswe chinhu chiri kukudzipa icho chamuri kunzwa chiri kudzipwa icho ndo rubatsiro rwatiri kuda ichokwadi mukoma aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka mhuri yeZimbabwe ndiri kuno kudanga mvura zuva ranhasi kunonzi kumadhumbe ndofunga manzwa kutsanangura kwaita mama wandakagara navo pano kana vachinge variko vanoziva kana chingari chivanhu anyari maprofita ndo nyaya ndo donzvo ratinaro zuva ranhasi pana mama wandinawo vanogonawo kubatsira ndapota mhuri yeZimbabwe hanzi chawira inini chawira iwewe chawira iwewe chawira inini ngatibatsirane sevana veZimbabwe uyo mutauro ndogara ndichiutaura thank you very much nevawo wachawanikwa wachabatsira regai nimbotaure namama munganditsanangudzirewo mama kuti zita renyu ndiani zita rangu noitwa Mildred Samuel
Alright, ndinotenda mama. Munganditsanangudzirewo mama kuti dambudziko redu rakamira sei, chii chiri kunetsa, chii chashungurudza? Pane mwana uyu zvichitanga taingosangana zvedu nekungoti tichinamatawo kuzayoja uko. Mweya dzisizi kunaka dzakaramba dzakaita pesu patiri. Saka tichinamatirwa nemapastors uko. Ini ndakazoona kuti vana vese vakupanduka kuti hatichadi kuenda kuzayoja nekuti hapana chiri kutibatsira. Saka ndazobatana nemamwe mapasta ndakanamatawo kusvikira mweya wangu wakandondipa kuti panodiwa tsika nechikristu kuti endese nyaya iyi kuna mambo. Saka iriko kwa Chief Zimunya. Alright. Yaenda kwa Chief Zimunya ikoko ndakatora nguva yekuchiona kuti ndashaya anobatsira wacho. Hapana mapostori ese zvekuti zvakunza mapostori mangu ndobva ndangoti ayo ngatichimirira chief. Alright. Saka dambudziko riri kunyanya kunetsa mama nderei? Takakurawo tisingazivi zvinhu. Saka izvo kusangana nemweya dzekuti zvidhoma takatovhundukawo paeji yekungoti ndaane mhuri yangu yotobuda uko noko. Saka ndakangozotorawo kuti vamwe vachikurukura uko ona kuti masenses ayo zvaari kutaura ndo zvatiri kuanomba. Alright. Ndanzwa musikana mukutaura kwenga achitaura kuti hanzi anoita sekunge munhu ari kudzipwa. Kudzipwa iko nesuwo tinondosangana nako asi takapi kune mapasta mhiko iyoyo zvikazi totoiturika kuna Mwari. Alright. Saka imimi munombosanganawo here nedambudziko iroro rekudzipwa? Munozvinzwawo here kuti munombobatwawo pahuro kana pane zvamunomboona zvamusinganzwisise? Ndinotosanganawo nazvo zvekuti ndinotozwa kuti kuda kuvharwa mweya uchitoona kuti inini umwe musi ndakanatsa kuona kuti ichi chinhu ichi chakanga chimunhu so chakatora nguva yekuda kundidzipa chaiko chichibva chatadza. Saka ngatitarisei mama, imimi pamakaisa nyaya iyi kuna chief makaisa sei? Pane here zvamakanga maona kuti muzoise nyaya iyi kuna chief? Makandoigadzika sei kuna chief nyaya iyi? Chii chakaita kuti mundoigadzike kuna chief? Madzimambo ndo vakatoziva chaizvo upenyu hwanu. Saka takaona kuti tiri kumapasta kudai pangada kuve zvinhu zvinoda kugadzirisa. Saka madzimambo iwo vachitounganidza vanozopa kuti zvinhu ngazvimire zvakadai. Alright, madzimambo vari kuunganidza imimi nemhuri yenyu sefamily here kuti mukwanise kugadzirisa dambudziko iri? Vakatodida nehanzvadzi yangu nevanin'ina vangu. Saka hanzvadzi yaishanda kuinyanga kuroko anoita zvesecurities. Haasaikwanisa kunatsowana mukana. Ndozoona futi kuti kakuzoda kuuyaka kanenge kari kuderera paari, asi chief wakati try kusazivawo ipapo pazoti ndavhara matare ndakumirira January kuti zvichamira sei. Alright. Aiwa, tinotenda mama. Saka ringava rubatsiro rwipi rwamuri kuda imimi kuti nyaya iyi mama ibude zvakanaka? Chingava chii? Ringa rubatsiro rwakaita sei rwamuri kutarisira kuti dai makwanisa kuwana rubatsiro irworwo kuti apa pabudike apa? Maererano nedambudziko riripo iri. Kuna chief ikoko ndokungabve masimba endakatitarisisei nekuti munhu mukuru anoziva kuti nharaunda iyi nemaegisi edu isu takazokurawo hatizivi. Hanzvadzi yanguwo hainatsotoziva chinhu. Saka kusauya kwayo nekuzodini dai aedza kuchiunza kuti vauye ipapo panzvimbo nevanin'ina wangu. Nekuti mwana ndikanyazvara vana havanzi senemu iyo vanongoonawo zvinobvawo kusenemu yangu. Zvogadziriswa. Imimi matibatsirawo sekuziva kwenyu kuti chief wasimudze vanhu ivavo. Aiwa, ndinotenda mama. Asi pakauya wapo wamwe wanoti isisu tinokwanisa kukubatsirai, makasununguka here kubatsirwa? Vanenge vari vanhu vakaita sei? Nekuti ini zvemaprofita zvacho ndatoneta nazve. Maura moyo here? Pamunoura moyo ndo pamunenge makuda kusvika. Ndinochivimbe kuti iye chief ngaatisimudzire nyaya iyoyo nekuti ndiri ndega vangauye kundibatsira paine zvinoda kugadzirisa musikona kuti hazvisi kubudise chinhu. Ipapo ndo pendakazobata. Aiwa, tinotenda mama. Saka muri kurarama sei nemusikana uyu panapa? Ndanzwa kuti nemurume wake wakasiyana, apa ane wana. Imimiwo muri kugara sei? Mune mhuri yakakura sei?
Mwari wakangondiitire nyasha kuti ndakapiwawo muroora naiye mwana wangu. Vari vairi vanongoti tinokupai mari every month. Kamari zvako kekuti one mhuri iyo zvinozonge zvaakudawo umwe munhu anounza hand. Like kuti mbasha vana vari kukura kuno havachatokwani. Saka zvinhu izvozvo mabhuku kuchikoro uko. Plus kuya kwatakatoita kuno ndo mashifts amwanzwa achitaura kuti ndaitoti pamwedzi ndaakutotsvaga pamwe pekugara, asi Mwari akandipa kuzogara apa. Mai vacho vakanaka ivavo nevandiri kugara navo vakangonzwisisawo kuziva kuti situation iyi ndikati handichabve pano, Mwari chitoti chengetai dare iroro risimudzwa. Aiwa, tinotenda. Asi mukutaurawo mama nehanzvadzi dzenyu nevanin'ina wenyu wakaigamuchira here nyaya iyi? Inini ndakatoona kuti kunengewo kune hondo dziriko. Zvekuti tingatove nekuti pamwe havasi kunzwisisa sei, asi umwe munhu haazogoni kudozvitsanangudza, haachatogoni kude kutobuda ipapo. Nekuti umwe musi tichienda ikoko ndopendakazwa mamwe aingotaura zvikanzi tode kuona kuti anopauya here. Isusu hatisode kubve mumusha imomo, mwazviona. Saka ndichivataurira chifi ndikati, chifi dai makurumidza kubata hanzvadzi yangu iuye ikokoko. Ndopatakangozogumisirana. Tinotenda mama. Aiwa, tinovimba kuti zvinofamba zvakanaka. Right, mhuri yeZimbabwe ndo nhau iripo pamusha panapa, ndo nhau yatafambira kuti tinge tichikwanisa kuwana rubatsiro. Ndinodayira kuti muriko kune avo vanokwanisa kubatsira. Ndinodayira kuti munokwanisa kungotibata toona kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei. Makasununguka here mama kupa mhuri yeZimbabwe namba dzenyu wanda kuzokubatsirayo kana pane zvavanenge vachida kutaura kwamuri? Namba dzefoni. Namba yangu ndini Mildred Samuel 0778 916 888 ndo phone namba yangu. Alright, dzokorodzai futi tinzwe. 0778 916 888. Alright. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe ndo mamiriro enga akaita nyaya yedu yetinge tiri kukurukura. Tinovimba kuti vanoda kuvabata vanovabata panhamba idzodzo, vanodawo kutibata munokwanisa kutibata. Isisu tiri kashiri, hatirambe kutumika, tinotumwa isu. Mukangotituma kuti aiwa svikai panzvimbo semasvikira taita, munoona zvakare tasvika saizvozvi. Thank you very much. Zita ndinonzi DJ T1. Kana kari kekutanga kuuya pano pa channel yedu pa TV, ndinovimba kuti aiwa musakanganwa kusubscribe zvakare mobva mabaya kabhero kaya kuitira kuti pane zvatinoisa munokasika kuona kuti taisa chinhu. Thank you very much. Ndingati ruzhinji rweZimbabwe ndingave ndinewo kukumbira rubatsiro kuna vanokwanisa kubatsira. Kunyanya ma-school fees kana anything. Nyangwe kuti vana chaivo ava vaonewo zvokupfeka. Notiko zvino handichakwanisi kushanda nokuda kwedambudziko iroriri. Alright, aiwa, ndinotenda zvikuru. Right, mukutaura kwetenge tichimboita pekutanga menge muri kutaura kuti mungadaro muine mamwe matambudziko kana kuti mune matambudziko mairi. Rimwe dambudziko ringava rei ramuinaro? Rimwe dambudziko randinaro nderekupumwa mukoma vangu. Kuti ndinzwisise kuti chii chinotora nzvimbo kuti ndizosvika pakunongedzwa handizvizivi. Munenge muchipumwa kuti hanzi muri mbavha here, hanzi madii? Kana kungonzi ngaabve pano, hatidi kugara naye, wakashata, mazviona. Saka dzimweni dzenguva ndogona kurota chiri chikopo-kopo chiri kubva mudenga umu, chinodzikisa moto pasi. Ndinobva ndatoziva kuti mashoko akutotanga. Asi ndakaramba ndichizvifambira, ndichiti dambudziko iroro rione kuganuka kana kuti rione kupera. Ndakasvika pakutaura nehama dzamai kuti ndo zviri kuitika kwandiri, asi hapana akakwanisa kusimudza musoro panyaurwa iyoyo. Saka wanekwa uchikupumha, ndaida kunyatsa kundinzwe kuti wanokupumha kuti makashata makadii, hanzi chinangwa chacho ndechei, pamunogara here kana kuti mamunoloja zvakamira sei? Mandinenge ndichiloja. Saka nhaurwa yanga yatopo ngeyekuti pamwedzi pega pega uri kushifta, every month uri kushifta nenhaurwa iyoyo. Asi ndaitarisira kuti ringave dambudziko rinokurumidza kupera. Asi iko zvinezvi vamwe ndo vaive vakuenda ku3 brigade uko kutonotaurira mauto kuti mai vaive vari pano, uyai, mazviona. Saka upenyu hwangu hwatopakashata kuti ndiziva kuti
ndakadla munhu here handizvizivi. Pane mishonga yandakabata here kwete, mazviona. Saka idambudziko rokuti ndakabva ndazotoenda kunana baba. Ndina baba mukuru wangu anogara kunyanyadzi, ndo kwandakazoenda ndikanoti baba ando dambudziko riri kuitika kwandiri. Saka iko zvino izvo vari mushishi yekutotiwo vaonewo solution kuti tizvigadzirise. Asi kufamba takafamba tikanzwa nhaurwa dzacho. Alright. Ehe.